Chini my prince ndikati ina handisikuziva ndobva nditi all right for sure baba prince pane patakaenda nababa prince kumuprofita wakanditi uya kuno timboenda kune mumwe muprofita takaenda kune mumwe muprofita uko watasvika bvapa $20 akuti pane kamuti kandaenda kokutorenti kekuti mwanene adini agare akabatwa nenyengerekedzi ari wemurume alright kunoita mari kuenda kandi $20 vatambidzwa $20 vaenda ndakufonera dhedhodzo kuti madizve pamwe namato wemwana zvikanzi asi kufona zvandangosiyana nazvo papa prince akazondifonera amai prince uya kuno kupenhalo pane munhu adini sekuru wauya ndinopoti abatsire mwana ndikati alright mama fosho akadata kuti mhanya naye mwana sezvo agurwara mwana ndobva ndamhanya naye kupenhalo ndakasvika baba wacho akatemerwa apa muchurukaro pakaiswa pane mushonga akati tobatsiwa zvekugomba alright bva tapinda nemwana takapinda muna sekuru chakandinetsa mama sekuru akati hapana dambudziko rakanyanya pamwana uyai nemwana kumba kwangu nababa vacho kukwekwe ndimudambure tsinga ndoshona yakataurwa mama ndidambure mwana tsinga ini nekusaziyawo kuti ndakatotava mwana pamwe pane tsinga dzirudizidoku ndasvika kumba natete namama ndobva ndibvunza chichaiti pamafamba hanzi pamadaidzwa nababa prince ndobva ndatsanangura kanzi unopengeri mwana kudamburwa tsinga chiri what kind ngati ndo zvataurwa mama todoti baba prince ati ndikutsvaga mari yekuti tiende yadamburisa mwana tsinga yakakanganisika kuti adini agare anotofamba mama akati iwe mwana akadamburwa tsinga anozodini ndopakatanga foshuwa ipa panopedza wiki zvataurika vandatoti mama endakuenda kuchindoi nemwana ndaenda kuchindoi kuna tezvara wangu ndokuna baba wake ndasvika kuchindoi neurwere hwemwana wakauona shuwa baba ndauya une dambudziko remwana ipa papa anga katoremara zvekuti musoro uyo wanga uri muhombe aigara akadai siri richidini baba ndauya nemwana dambudziko remwana urwere uyu urundikurira zvikana baba alright vambomuraparapa vatadzoka anga kutoita kakugara mwana vatatodzoka kunoko uyu ndichisvika kuchinhoi akandituka hama dzake dzese dzinozviziva kuti ari kutsvage munhu ikoko handisoti auya ikokoko nemwana kanzi asi hama dzacho dzakandikati baba mwana uyo akambokutaura kuti mwana wangu akaremara zvikanzi hapana chakataura mwana hapana chatinoziva fosho hama dzacho dzese dzakati hapana chatinoziva alright vandagara mangu ndiri kunoko vandachiti arege ndifambe nemwana wangu urema hwakura chakazonetsa pana baba wangu ndikuwataura urwere hwemwana wakabva watotanga takazonetsana ndabva chinhoi kuti iwe sei usingadi kufambira mwana wako akurwara sei ndobvati maprince chichi chibva tanetsana wana mama wacho tukana futi nemukadzi wacho for sure tatukana nemukadzi wacho ndakaenda paumba wanga uripaona mama wacho tasvika bva wadaidza ndikati panapa ndinoti tifambire mwana wangu mese muripo chiri kunetsa mwana wangu imi mwana wangu anomuzvara akaremara ndakamuzvara ari mumao saka ndinoti tiziye stesi mpapa namai wacho ndasaripo takaenda kune mumwe muprofita tichienda kutsvaga muprofita anobatsira hatina kumuona ndopakazotsvagwa muprofita vaya paumba vataprofitwa inini mambo ndakaprofitwa kunzi iwe kumusha kwako kuda marezwa kuna mbuya wako akakuchengeta tikati ichokwadi zvikanzi vaenda pana baba prince vaprofitozvo akaprofita nemukadzi ndiye akazobvunza kuti nii ndiri kupumhwa kunzi ndiripo pamwana zvikanzi amai mukanongedza mota nhasi kuti iyi ndototi nhasi ibve vhiri inobva akati ichokwadi mota inotodonha zvikanzi ichokwadi zvikanzi zvarevei munekakuitoka munoita imini vandatanga ngungodini baba prince ndopakanzi uyu chakandinetsa mama kubva ipa panozipera moyo mangu baba prince mukadzi wake akanzi nemuprofita batai mwana zvichabuda pamwana zvichitaura imimi mabata mwana pane zvichaitika batai mwana chokwadi chibude pachena baba prince akaputisa nekuti shameni usabata mwana ndiri kuona mai wacho vachinzwa ndokati
Ndinetsa zvekuti nandiri ndega simba handina ava vanopedza kuti ndinotokurowa vandanyarara vandabva vandaitotora namamhangu ana mhangu vati asiya zvakadaro iwewe ndichi nyarara ndakanyarara papapinza anozonga ndinachengeta mwana kusvika kubva mwana wangu achigara ari muchechi kuma7 months 8 months kusvika pa2 years mwana wangu ndokwandakati urema hwagozha fosho akazotoita urema atete pamwe wese tumakumbo twasara twakatetepa ndobva ndaenda akabva pinzwa zvekunzi aende kuma-exercise vataenda pageneral kuma-exercise vandadzi muna mandi ndechitatu ndichienda nemwana wangu baba prinzi kwafona danidzota usanditsvagasi mwana wangu vandanyarara dambudziko remwana ndini ndaizvionera neurema hwake ndichienda kupasopenda ndonga pafree market mwana achirwara zvionekwa nevanhu vese achinzi dewanani mwoyo wakaoma ndikati sei zvakadini zvakadaro foshuwa ndakabva ndapedza vandaenda kuma-exercise mwana wangu akaenda kobuda kwamutoko center mama nenyaya yeurema achiongororwa nemadhokta madhokta achiti hapana chatiri kuona chakashatika pamwana urema uyu hwakadii ndobva ndasitikana ndati mama unzai mwana ndikunoku ndobva ndauya kunoku ndobva ndamamutare ndobva ndagara nemwana wangu bva ndaita zvekufamba nekuti ndakaedza zvemadhokta zvese zvikaramba bva ndaita zvekufamba maprofita nemwana wangu pese pandapfugama mama ndiri kunzi sei ndiri kuoneswa baba vacho ngauye apa baba prinzi ndaiti ndikavafonera baba prinzi murudi wakumweya maprofita chokumboti chipa nemwana iyei handisi kutombouya ikokoko itai wewe murapise kana uchigona zvemwana wacho ngaafambe ndomuromo waindichiwe kusvika izvezvi ndakazoenda kuchinhoi handina nguva ndabva kuchinhoi nemwana uyu ndabva kuchinhoi nemwana uyu ndakabva ndati ndakaenda kuchinhoi ndisina waudza sezvatatisipaza ndakwira bhazi mari yezvibhazi urera hundinhanya mwana wangu ari ngogwinya ndoupenyu hwake zvikatombate papapo zvatotanga munhu handisino zvatakada pandasvika pangatezvora baba ndavaende mwana upenyu hwacho rundiremera mwana wenyu sososo baba ini ndikundopinda matare nemwana tezvora rangu anoita zvematare baba wakapinda matare ndakati inini tete wana mama tikapinda matare baba wakabudirwa akataura kuti mwana uyu akakuromberwa nababa wacho mushonga vakabva kumozambiki ndo wakaenda kotora kumwe asi mwana wangu akaakwanyoka ndiripo ini kumatare zvisi zvekunyepa akaakwa mota ndikabvepo koko anotora wiki papacho ndo pakanditi my prince anotanga kutaurira zviri kwandibhowa amango zvekuti nanhasika my prince pandakangobvawo chinhoi ndo pakavhati my prince kwanzi ndikati zvangonzi urwere hwamwana pane ari kuzvikonzeresa ndo zvandakamupindura baba zvikanzi iye zvainamba zvichiudini zvichingomunetsa vatafamba vandati no problem ndo pakandipa bhandidaidza kutaura mwana anga kutorwara zvekugwina izvozvo fana kutotumisira meseji paprinzi mwana akugwina haana kufona haana kudini papaprinzi ndo pandazomuya meseji mwana akaramba ane urwere ndiri kuzoenda kugara kuchinhoi kusvika mwana wangu akufamba nekuti amunditi bhora renyu nditorowo mwana wewamwana ndorwadzirwa kubara kwangu ndiurwira mwana wangu foshuwa ndo pakabva fona maprinzi ndiriuzviziya uye kutauni tisangana foshuwa ndakakwira mota ndikaenda kutauni na baba wavo vawandiverengera 600 hazvinoitika kare mani vawandiverengera 600 kati mwana wangu haana kutaurana nawe kufamba akati enda kumadhokta foshuwa ndinaita navo ndobva ndaenda kumadhokta nemwana private mamutari ndobva ndasvika mwana bvaitwa masikani bvaitwa zvese zvikana dhokta pana chatirigoona muruti mwana akaremara ndikati hapana pamwe ndiruti pamwe pane chakadini chakakanganisa kumajoini make zvikanzi hapana chatiritomboona chatabata pane mwana pane mawembu ari pane mwana hamunongomugadziko here kana kuti mamvura muwariko ndikati kwamutoko kwanga ambura achiendeswa maexercise I think ndo kwakadini kune rukuko ari padhuze nodidza ngudu ndo pandakatenga mishonga yangu mawembu vandapa mwana vandati nditi ndifonerwa hama dzake vandafonana pamwe baba penzani pamari asinaendo madhokta hanzi hapana chadini chatiri kuona ndo pandakadaidza gogo ndikavatumira mari mani mancho anobatsira ndakatopowa futi nhamba my prince nhamba idzi gogo wavo wakandibatsira dambudziko rangu sososo ndafonera gogo waya wauya paumba gogo akasvika zvaona matangana vachina matangana abva haka vhidhiyo racho ndakatora ndikati nandidi zvekutaura wakahaka unzi iwe exactly zvakahaka kuchinhoi zvikanzi isai baba wemwana kwandirekete na baba wemwana vakatsikira mwana panodini iwe wakatengwa nemutupo wako ukaenda ukabvuma kutengwa akaenda kuromba akangonzi enda chero paguwa raenda uita zvinhu zvipi izvozvozvo asi mwana wako ndi ari kushanda that's why mwana ane urema asi kudini 2 years 5 months
ende kwese kwandafamba handisi kunyepa, ndingobata baba vacho, maprofita ese ndingobata baba vacho, ende haatorespondi pamwana vake, ndinotwa sebenzi. Saka zvinondiremera. Ndo pandakasvika pamukudzira kuti baba Prince, sei usingadi kufamba nemwana wako, wakaromba usandirwadzise. For sure ndakazvitaura. Zvinhu zvinondirwadza. Saka mai muri kuti baba wacho ndiye une nyaya. Ane nyaya baba. Pese pandakugama ndingobata baba wacho, wanohaka unohaka baba wacho. Saka imi pamwe zvakataurwa zviri kutaura mukadzi wenyu ndizvo. Saka tatouya kwaisho tichenuro kuno. Nekwamambo kuno. Nekwamambo kuno tichenuro. Musati mataura henyu zvakawanda zviri kutaura mukadzi wenyu kuti mune zvamakaita pamwana. Kana uMozambique vari kutaura ndizivi. Hamuna zvamakamboita. Saka mukadzi wenyu uri kumunyepera. Saka zvaimudaidza kuti uende nemwana weSara inda. Dzimwe nguva zvanoita anogona kufona usiku kuti toya kuno izvizvi. Indiri munhu ane mudzimai. Time yaanenge achindida ndo yaanenge achitondida nguva iyoyo. Kuti toya kuno izvizvi toende nemwana pamutoko. Toya kuno izvizvi tidai. Saka ini zvinhu zvacho ndisingazvikwanisi, ndinokwanisa kumutumira mari. Ndiita zvauri kuita ikoko. Saka kurwara kuita mwana murumbo mufambiro here. Mai vacho ndo vanowanza kufambira mwana. Haina handisati. Saka muromba makandoningisa mwana asakamira zvakanaka. Pfungwa yenyu iri kuti ini ndaitodhautawo kuti mwana ndewangu. Handina. Ende akatomuramba ichokwadi. Akandiradzikisa panzira namai vake kasi mwana wake, asi ndotozoti mbeka patira kupi mwana ndewake. Ndatende kumadeni test ndumaba. Ndichandikukumbira mama kuchenura. Ndotanga deni test. zvomuri kukumbira kudini? Tokuchenura kwako. Taenda kumadeni. Zvekuchenura zviri mberi. Mukaswera munetsa naye. Because kune zvinhu zvakawanda zvati zvamunofanira kunga muchiprova kuti zvamutaura ichokwadi kuti manyika. It's not a one way thing. Chekuti zvataurwa nemukadzi ndizvo kana zvataurwa nemurume ndizvo. Mukadzi paifamba waifamba wega papasina woukama wanga waripo, papasina murume wacho angasipo. Saka we cannot take that as kuti ndio chii, kuti ndio chokwadi. Hatikwanisi, hatini laiwo kwachiri nezvataurwa ne-one side. Tikuti isusu kana mane makwaitiwa kuti mimba makafamba ndo zvazvikutaurwa handiti. Saka it means next step yatakuita yakuda involvement yechii yemurumewo nefamily yake, kuti vanhu vese munhu muri pamwe chete kuti nyaya yekutaurwa apa ndeipi ende toita sei. Andingamubona ndizvo mazvitikaire maini zvaduka kuti iyo zvinhu tinoda kuti mufambe mese, because hatingati zvamakataurwa imi ndizvo hatikwanisi kudaro. Toda kuti mimi mese muripo muri chuo, kana kuri kuti mweya unohakwa handisi, because ini chikundinetsaka ndichekuti mweya uri kuhakwa pamwana wandiwo, mweya wamati uri kuhakwa apa ndeupi. Pane mukadzi akaikwa nematrama vahaka akahaka chii, akahaka achitaura kuti isai baba wemwana panditaure hanzi ndakaritangira pavidhio racho. chinonzi kuhaka, uri kuhaka mweya usiri wako, especially uri kuhaka mweya wemufi.
ndiye mufi akaurawa akutaura through iwewe ndokunozwa kwake Kutaura kuti ndaneta kushandiswa ise baba wacho kwavanozviziva. murikutaura pane zvinhu zvitu zvamutaura kana muchiti munhu akaromba ngururewe kuromba nekuuraya zvinhu tu zvakadii zvakasiyana kuromba nengozi zvinhu tu zvakasiyana panokwanisa kuurawa munhu kuti munhu atore mapatsi emunhu kuti arombe kuita mari munhu iye anokwanisa kuchibuda sengozi because akaurawa ndosaka ndozokubvunza kuti ari kubuda apa munhu akaurawa here kana kuti chii tiri kubuda papi kubuda pane mwana mweya uri kubatwa pane mwana ndewani baba anga asipo anga aripo ndimi ndosaka ndikubvunza kuti mweya wakahakwa ukazi ndiwo uri apa mweya waani because it means kana makuti kuti pane mweya utoripo uri kuda baba wacho ndaneta kushandiswa it means kuti baba wakauraya munhu ndozvazvokutaura I'm trying to assist you. Mati mimi. Wakahaka takapinda mumatare akahakwa mota akahakwa futi chimwe chinhu chakahakwa akahaka kana muchiri kuhaka mota muruti kufemba hatizivi kuti kana tapinda mumatare vanomufemba kudai apa pata ndobva vabuditsa injini kudhiraivha kwemota kutinhira kwemota saka kutinhira kwemota kwakanzi kune chine mwana hanzi baba wacho akaromba kuti aite mari akaromba nekutinhira yemota handichazima ndopandakaenda kupinda futi matare asi kunoku ndazvibata zvakangofanana exactly zvingotorwa maprofita kwandinofamba ende ndakatanga ndafamba kunoku ndobva ndazoenda zvese zvatongobata zvangofanana ndiwo makaenda nawo ndo kwandakaenda kumusheko koko akanhu hako tikapinda matare kuitika kwese kwemuodzi zvaingondirwadza mumwoyo handina chandaikwanisa kuita ndaiti ndakafonera uyu aibva atangomushaura musi wazoenda pamera achitobvunzidza kuenda kushinhoi achinopinda matare navatezva vavo achibuda mumatare akandifonera kati ndozvamabata saka ivo vacho vati chii saka nzaamama taurai navo yeshuwa ndakataura navatezva vazvo nasei vangu ndakataura navo wakati ndozviripo pamwana asevere musatya mwana unodini mwana unofamba ndozvigadzirisa hapana kupera 2 days severe zvaapapi makati zvamuri kugadzisa mwana zvanzaa mwana uchiri kungoutsa ari kungoti akadya odini woutsa ndakataura nemadzimwe nacho ana mukurungai wangu ikoko wakati zviri kunoku zvakadini zvakaoma hatisi kuziva kuti zvichachinja vanda hazvichinja takungomirira nguva kuti kapa zvinenge zvazongoitika ndakati oraiti ana mukurungai kana zvaramba mwana wangu ngauye zvake kupi kuno ari mupenyu indoda mwana wangu ari chii ari mupenyu ndochokora ndakabvunza kutaura nawo vanhu vechimhuri inini saka inini zvatori mundibatsira hamuna zvamandibatsira mangotaura ndikutaura mazira ndikuita nyaya batika inini handizvo zvandikudawo inini ndiri kuda munhu akafamba nemuroora uyu wakaudziwa zvawakaudziwa uyu muroora ati baba wemukomana angari ndosaka ndikuda baba simukai mambo zvamuri kuona daiso mwana wasvika pa2 years ndinotoshandisika muroora wangu achitaura zvakadaro wakauya nemwana ndikangoti ndorapa mwana kana mwana wangu mwari ungandikukurira ndinoshamisika vachishandura nyaya asi zvokubatsira idova zaitobatsirawo mwana imimi vamaibatsira muzukuru
maibatsira chii pamusoro haikubatsira kuti akwanise kugara nokufamba kuramba here asi chiripo chii chiri kutarisa kuti mwana aite right aiwa kwedu ariko mwana wangu wakangodai akaita makore akazosimuka akafamba saka ndinoona sokuti saka muri kuti chinhu chiri muropa hamwe rekwenyu chinhu chiri muropa rekwenyu kuti umwe akambodai saizvizvi asi akazofamba ukwenyu garai pasi imi mudausitaura tisi pamusoro emakurukota ndinoitawo elizabeth mfundirwa ndini munin'ina wamai vemukomana uyu sisi vangu vakashaya 96 ndo pakashaya sisi vangu uyu mwana uyu ndakasara naye ane 3 years dzekuberekwa kuri muchiona kusumuka kudai ndinonzwa kurwadziwa zvakanyanya akandifonera anonzi prince nangu handimuzivi ndikutotanga kutomuona zvanhasi achindifonera akafona akati ndini mbuya vabhuya ndanzi ndini my prince mai ndakufonerai nenyaya yekuti ndine dambudziko riri kundinetsa ndave nemakore ndichinetswa nedambudziko iroro ndakazvara mwana nemwana wenyu asi mwana uyu asi kufamba anorwara ndikati dambudziko chii handikuziva introduction handina kuipiwa handitozivi kuti uri ani akandiudza nyaya yamuri iri kutenderera kutaurwa apa yemufi akaapa akanditi ndakutumirai vhidhiyo saka ini ndandisina kurivhura vhidhiyo iyi akati vhidhiyo iri riri asati ataura nyaya yevhidhiyo asati ataura zvakawanda maererano nekurwara akatanga kundibvunza zvikanzi mai vamani vairwara ini ndisati ndaziva dambudziko kuti kune dambudziko riripo ndakakabira ndokubva ndataura kuti vainzi sisi rumbi ainzi rumbidzai mai vamani mai vake mukomana saka zvadaro akati ndichakufonera pane zviri kuitika paita zviri kuitika akatanga kutaura achipopota inini handityiswe zvakanyanya ende ndatambura nedambudziko iri randitorera makore akawanda ndichitambudzika ndakamubata manu nemukadzi wake kuti ndo vari kuroya mwana asi zvanhasi ndazobata chokwadi chokuti manu akanoromba namai vake kureva sisi vangu vanova mai vake uyu ndo vatobatwa pari zvino ndo vahakwa pamanzwa kuti kune munhu mweya womufi wakaakwa ari kutenderera ngaanyatsotaurira dare zvizere pamusoro pekuhaka uyezve nemuhaki wacho anova ndiakaakwa ngaafanire kumira padare ataurire dare chokwadi chizere pamusoro pemufi akabatwa anova ndiye ari kunzi akagadzikwa pamwana ndo zvakanditaurira chaiko ndo zvakasimuka nazvo mirai mati imi makaudzwa kuti ari kubuda pamwana ndiani ndisisi vangu ndizvo here makamuudzawo kuti ari kuda pamwana ndiani ndakati pane munhu anonzi akafa ari kushandiswa mweya akaenda paguva raakanzi enda paguva obva atora ivhu obva aigadzira munhu wacho azindiani handina kutaura kuti munhu akakuudzai kuti pane munhu aifanga akakuudzai zita akati isai baba vacho mukaisa baba vacho ndinopedza ndinotaura tikati motore munhu yenhasi munhu ozotirira ndinouya naye baba vacho ari kuzvi ndinofona vanongoda mari bhasi munomutemba stiri handimutembi asi ndinouya naye ndo zvawakataura anyway zvatokwanisa kuita pane tuza chinhu chekuromba neuroyi zvakangofanana chinoda mweya hachidi calculation uyu unofanira kupurwa kuti hauna kuromba ende imi munofanira kupurwa kuti wakaromba
Saka vanhu vanoita izvozvo nemweya unomanosvita. Saka imi muchamuda munhu asi ine independent person asikatozivi nezvenyaya iyi kuti munzwike kuti chii chiri kunetsa. Because ini kuziva kwandoita mwana anokwanisa kusvika kana pa4 years akufamba ubva atongozi kotokoto ubva totanga kutadza kufamba kana kutotaura chaivo wozototanga futi kudzidzira kutaura nekudzidzira kufamba. Asi semedical condition inoda madokta maspecialist kuti adii aitsanangure kuti chii then kokuuyawo chimwe ndinozi just for interest sake kana munhu achinoona koromba kuti aite mari asi orombera vamwana kuti asafambe achievement yachinenge yakatasana chii kana mwana asikafambe. Ndotya kulinga the two kuti kupfuma kuri associated negrowth. Andizve kupfuma kuri associated negrowth. Andizve asi kana wakupfuma wekuti umise growth tinoti urombere manje urombera kupfuma yakuti munhu kana chinombanza kuti mari iwande kana iri maproperties odi awande ndizvo. Asi kana wakuromba zvekuti maproperties aite mashoma reason yako yekuromba ndei? Tibatsirane because nyaya iri apa ndekuti mwana iyo zvakugara ndizvi nekuti chasara kuita sei kufamba ndochasara kumira madhezi apera pandatambobatsirwa naikaudzi akatondotaura matora amira takazatangotobira ndopandikona mai kuti mai kamuri kufamba handiti but dambudziko rangu manje mukufamba kwamuri muri kufamba zvisina kundutso. Kufamba kwenyu hakuna kundiso chamuri kudai kundiso handiti. Saka imi mukaenda kunenga ngainoti mwana anongomira muripo muchingopemba vagara. Saka munoti muri kuitei and what is the reason why achimbomira aizotadza kumira? Because chokwasaka chine something to do netsinga dzemwana kuti tsinga dzemwana hadzikwanisi kusustain pressure yebody weight yebody kana kuti musana wemwana ndinokwanisa kunga utori neproblem wekuti haukwanisi kuti mwana wadi amire because mabhonzo ake macubicles anaomira zvakadii zvakanaka. Pamwe akamira zvino anobva atanga kumurwadza anovhadzika pai pasi. Saka akada kumira atone fear yaamari kuti ndikangomira ndobva ndadii ndobva ndarwadziwa and because of that zvinoita kuti asamboise effort pakumira. It then becomes a medical condition inoda doctor manje haisi kuda nganga bai inoda doctor. And I'm surprised kuti ndazwa muntu anonya kuti azi pana siku rokati mwana ada unogurwa tsinga ndibaba wacho ndibaba wacho wakati chii akati mwana vandaenda naye zvikanzi tsvaga mari mwana adodamburwa tsinga dzepari handiziva waripo ndopandakazotiza kuenda kuchinoitwa pekutanga nemwana ndikasvika ndikatozvitaura kuti bamba mwana adodamburwa tsinga angaizi yange remedi yechii yanoda kurapei? havana kungoti ada kudamburwa tsinga vakati tsinga dzemwana dziri kuda kupuwa mushonga wechibhoyi kuti dzisimbe kuti kuti ada kudamburwa tsinga ari kutonyepa kana chitaura izvozvo akamwana ndatotaura sei kuti atotaura pakuti imedical condition yekuti pamwe tsinga dzemwana kana bheki yemwana ndozvazvinoati tsinga dzake dziri kuda kuzopuwa mushonga wechibhoyi tione kuti hasimbi here nekuti anga asingagari zvari kuita orit kuti azogare mwana yo zvaakuita makaitei? ndakaenda naye ndakambonzouya naye kwamadzabano vakati zvenizvo
vandiitira muteuro weshinda wakandiitira dzvuku vanditabva ishinda dzvuku then imozoya nababa wacho fosho wakatondipa mari yekutumira madzokano amari tsvako ari kubvira parwara mari wangu vatonzi uyai naye ndimbobatsire baba wacho aripo ndine zvandinotana nababa wacho ndichimbovabvunzawo saka baba wacho haanazokwanisa kuti uya ndakatovafonera ndo pakaitirwa kana madzibaba anowa akwanisa kumbokupai munamato wekuti mwana agare nekukambaira kudzokayo futi wakupeka munamato wekuti mwana amira ndo panonzinga pauya baba vacho timboitomo apa zvamboitika baba vacho asipo zvaitika sei akakuvudza wavo kuti izvi zvamboitika asi baba vacho adii hapo ko ichi chakufamba manje kwakuda baba why ko munhu anga achimboita kababa asipo ngaangodii ngaangokontinyika bcause endei chatikudai kufamba kwechii kwemwana murikuisana nevanhu munhu yeye akundirwisa ndinobva pane imwe stage ndichenda ndichikora mandiutendera ende nanhasi ndozvitoitika imimi mai taurai chokwadi chai kuti pamuri kufamba muri kuzi baba akaromba ichokwadi ndozvitotaurwa wazi wakaromba sei pane munhu akakwanisa kuhakapa ndo akakwanisa kutaura kuti akaenda kugwara akaenda muisei ndichitaura zvinhu zviripo nyange ipi ndinoda ende akatotaura kuti kana izvezvi wapadi ndinoda kutomuhaka aripo ndichibvunza aripo nezvaakaitika nezvaanazvo ndibuditsa apa zvakataurwa zvatokwanisa kuita kana muine confidence yemunhu akadaro dzokai next week musi saturday nemunhu iyeye auyi ahakisi kutora kwanoita aburitse zvamakati anodii ndinganetsasikora tikunetsana chingotendedzana chitanga vana vadiki chiri pamwe pati kutokumbira kana paine mubetsereka atibetsere tizive chokwadi chiripo pamwana ndatizve ini kana paine izwai zvimbuya kana paine wakatombobatsira tadii kundofamba naye yeye wakambobatsira kuti aramba achitibatsira panoti tsvage umwe munhu nyowani asingazivi chii awana waenda anditowazima ngotora chokwadi pamberi pamwari anditowazi kana iwo andowazi totangosangana mundani andozivi ndawakabarisa mwana wangu anditowazibona anditozivani anditozivani murume wacho ndopamhaiakagara kuwapamiswa ndiani mwana anosimuka chimira ndezvino saka chiri kudiwa muzwa ndechii zvakafanira kuti mwana uchi arikuda zvinhu zvakaita senge rehab physiotherapy yekuti mwana ada kuenda kuti anodhonzwa makumbo anoita sei tsinga dzake makaenda unosvika neosozi misheni watosara kuenda kukanada yafamba nemwana mbuya chiri kuchinja pamwana no it's okay imi chamuda kuti mai baba acheni imi baba matini garai pasi pamusori kuzadare Petros Shuma ndini muzukuru wava ndangotaurwa chikamu chizhinji chandakaona mbuya vangu vauya kuchirwa ndatoshamisika ndichiona mwana wayo zvandakamuona achiita vachiti anorwara airutsa asingatsogara asi pari nhasi ndaona kuti pava nemachenjisi akakurisa zvakanyanyisa inivo ndakamboita wangu mwanai akaita 3 years tichinda nekuchipatara tichiona pana madhoktors vachiti achafamba kusvika gore rechitatu zuva raakatara kusimuka akangosimuka nekutofamba nekupeka saka iko kwana sekuru vangu kune umwe mwana wasekuru avo wakaita 2 years achikambaira but gore retatu akasimuka akafamba saka ndinongofunga kuti pamwe zvinganguva ndodzera dzingangotobva nemwana wavo
chine chine chirwere cheropa chedzidza. Saka ini ndiri kuti right, uya muzukuru shumba uya ndiri kuti guys tinobatsirana kuti chinhu chite sei mwana we adi afamba anditi iwe kwawakaenda nemwana wako rifeyawo wari sekuru nambuya mwana aendewo ikoko abatsirwe mubatsirwa wakaita mwana wako itai izvozvo toti mwana adi aiti zvakanaka ndo chekutanga. Chechipiri taakuti chiyera uri kuera woenda na bosi chocho. Saka ndiri kuti maikwanisa kumira panzara handiti kuti pauri kudzoka handiti kuti mai ava waite zvinhu zvavo waine pfungwa dzimwe dzekujekera ende mumira chihera wodi wotarisa mwana wako wokutaurira kuti pane zvirikupweka kana paine chinohakika sekutaura kuita mai ava handiti chinohakwa panzara handiti tobva panapa taane humwe hwekuti tida kubatsira mwana wako nenzira dzemadhokta because ndokune kundiso yemwana kuti mukazwa unoiswa kutaura maexperience ekuti ndinawo mwana ndakafamba 3 years nechi zvese ndinawo mwana ane 2 years ndinawo zvakadai handiti tikuti izvozvo kana zvichibatsira ngatiite zvokuti mwana adii ndokune nyaya. Saka ndoti asi kuti mai avo wabve panapa kudii wakagutsikana nemwoyo wavo wakachena ngatiende pana chihera panze apo chihera ambotarisawo mwana kuti taura kuti pamwana pane chiripo kana paine mwana zvinobatsira mwana wobatsira ambuya maakuti ndiri kungoponderwa musaka mama ndiri kiti kuroerwa musaki mukwasha wangu handimuzivi akamitisa mwana wangu handimuzivi ndo zvandiri kuteauya kwandaita oda kana mupambo musikamuzivi saka mauya nhasi muri kuenda kunani ndandimozviri kuenda kunyaya indakada kupehosa saka mauya kunyaya mwana wenyu nemukwashawo wakamitisana andizvo kana wakamitisana hawagari wese hawagari wese chinozi kumitisana mbuya mwana akadai mai wacho kubasa wachatoendi vanomusiyaamaiteri andimwazi mukude panzamba akudzosera futi nyaya kumashure samunobatsirwa sei akudzosera futi mashure mazoendai panza mumirira panzamba mwana abatsiri amboizwai nyaya dzenyu dzawanda nyaya dzenyu dzadzekuti muda kuti mukwambo ambobhadhare mbichana here then mwana ndazwa ini izwai mbuya ndazwa mai avo kuti baba wakataura kuti mwana paudiwa chakati ari kutumira mari ndazwa ini zvitaura uyu ataura kuti ukati mari anotumira chiri kushayikwa ndiye wacho kwaanenge achidiwa kuti iye angaripo asi mari yemwana wake anotumira ndozvandazwa wakatotanga ndokutumira kwacho ivi muda rora here muda damage ivi muda damage here saka murudei mwana uyu mbuya mbuya mune pfungwa dzisi dzambuya mazwa mbuya maakuita pfungwa dzisi dzambuya mazwa mbuya hamunaona mbuya unotaura zvemutora wana mbuya wada wazukuru wavo wanochengeta wazukuru wavo uyu rapa wamwana izwai orit une makore mangani uyu mwana saka muda 2 years aende kugara nababa mira izwai kani mabva kumwe chete here mutua mabva kumwe chete here mutua saka sei mutaura zvakasiyana imi muri kuti mai muti mwana ngaito nababa wacho mai uti handiti mwana wangu saka mabva kwakafanana here mabva kwakafanana here mbuya saka sei mutaura zvakasiyana
aiwa anochengeta mwana haandiviba uyo anochengeta mwana wake uyu dambudziko renyu riri papi uyo anochengeta mwana wake dambudziko ndini kuriwana mambo nemwana ambuya zvamunokwanisa kuita ambuya ndezvekuti kana izwai kana muine dambudziko nekuwa kwemwana uyu pamba penyu handiti zvazviri nani kutaura kuti mukwambotsvagira mwana wako kwekuogara uyu mwana wenyu kana musamundi pamba musashandise mwana wako kuti hamuchadi mwana wenyu pamba taurai mwana wenyu kuti mwana tsvaga kwekuogara pasina pamba pangu musare pamba penyu mika noti kuita zvokuhwanda muchida kuhwanda kushandisa mwana wako no taurai mwana wenyu kuti mwana enda ugare kwako shamwari zvimwana wako nemwana wako panapa ndichadi pamba mwana wobva pamba ruziva kuti mai wangu wati nemwana wangu ndakugara noti zvekuhwanda kuti mwana kuti mwana kufunga kwenyu imi mbuya makagara ipapo 2 years mwana uyu arapo munoti aswere nababa kumugoti unoswerepi kumugoti nababa mwana kwamuri kuti mwana uyu aendesha imdoti aendepo chechire dhuku renyiro mbuya munoendawo chechi iri munoendawo chechi munoendawo zecc handisati ndambona zecc nemweya wakada izwai mbuya tikubatsireika uyu mwana uyu mbuya bambo awo bhadharai upkeep yemwana bambo mwana chengetai mwana uyu rapisai mwana chengetai chii mwana matozvizwa kuti mbuya haachamudi ba mwana ndeweimba chengetai chii ndosati nditaurei baba wacho shamwari saka manje kuti saka murume uyu muri muisirei pakashata vamamuita munhu satani chaiye asi charuta zvese zvavo murume nemukadzi ngavamboite zvinhu zvavo vana mai vatsipoba ava nutu ngavamboite zvinhu zvavo mambuya atsipoba kakatanga musi wandakabva kunoroora mudzimai wandikugara naye ndo pakatanga nyaya zvichinzi mari dziri dzamo kunoroora mudzimai wenyu imari dziri kushandwa nemwana wangu makaromba nemwana wangu ndo pakatanga kunetsana aona masitendasi akapostwa nanamai ekumaroora obva atanga kutukana navo izvo zvabva zvese zvekeizoke imi bambuka mwana wandikatatu chii toti makumbo emwana musana emwana zvisimbe ndo zvinoita kuti mwana adi akwanise kumira nekuita sei akambona mwana mutsvagireiwo kaya ine tumavhiri yai inotenderera ayo hazi yakati kuka mupei imwe atenge hapana 2 weeks no ndakabva pa 600 tobva tasangana murodi ndobva ndamutambidza $100 ndikati urugara uchifamba nemwana unofanira kugarawo nemari kana ndichinyepa gari kukuru andinotaura kuti ndapiwa 600 ndikaenda maprivate ndikahodha bhiro rangu vandikahodha noti handisipenda kubasa ndikatenga chikafu wasi ndataura kuti manje ende kutokangochengeta mwana wake ndimanje etoti tsakara izvai mbuya mapiwa 600 yekuti muchengete chii muendese mwana kuchipatara ndechii hamuna kupiwa 600 vendai motenge mabhero ekuodhesa imimi kana munoda mabhero ekutengesa for upkeep yemwana nemi mutaurirewo kuti ndiri kukumbirawo mari yechii yekuti nditengesewo zvandikutengesa for my upkeep nemwana kuti ndisarambe ndichita sei zvechitaura zvino kana makutoya panapa uya utaura ndakakupai 600 atiti imi makutaura kuti yes padokta ndakaenda asi imwe yacho ndakatenga bhero ati ndotengesa bhero saka iyo makatengesa bhero yacho zvamuruti hazvina kushata asi ndikuti uyu ngaazive kuti mari yake yari kupai iri kushandei ndikuti muinani because uyu mbuya mai wenyu handiti haasi kutoziva zvese but zvauti hazozviziva anyway it's okay saka chiendai pasi chimwe mirai ichiherapo
akubatsirei awe nezvaanokubatsirai nazvo.